Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu skimbo anofumura anoita Team yangu ndeipi mukuita se eheka tadzoka zvakare zviri kupisa naskimbo aiwa ka zviri kupisa tokupai team yangu pasati tapinda pane zviri kupisa zvanasika mongobaya button subscribe so that musare pane zvese zviri zvichiitika zviri kupisa pazviri tv handiti asi kana wanga wakasubscribe kudhara zvako aiwa ngoma ndiyo ndiyo tikosifambira nyaya dzacho handiti tiri mumastreets mastreets ari kupisa boys dzangu. Eva Enzo uyu Enzo akudya nezano mene kaika akavhurirwa kakambani kezvimatoyi toyi zvima zvezvanhu zvisina chikoro izvi akavhurirwa kambani yematoyi ka unoziva muzimbabwe atodzoka edzwa akavhurirwa matoyi emagani ezvemagani Asi kuti haizatamba nematoyi anoona mudiki akavhurirwa kambani. Ndinobata foni yangu ndambokamba nditi Jehovha murume mukuru ungavhurwe kamba nematoyi ndoyawakuda kusiira vanhu eh. Zviputiputi amene anombozviburitsa zvipfuti papeji pake. Ah, Enzo uyu haazi right. Enzo akatengesa nyika nenyaya yekuda matoyi. Wakati chamudzoka Zimbabwe, wakati chamudzoka chiregai chimoti nyutu nyutu. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu skimbo anofumura anoita.